unotsika yakunditi gogo ndakakurambidza udharadhara. Wazvinzwa? Handiri munhu anonditi gogo, unonditi anti. Gogo munhu akubata mudonzo kudai. Noti izvo ndakaita zvinezvi. Handiti. Inzwa katina. Handiti unoziva kuti baba munini vako vanodhakwa asi havazivi kuti vanofanirwa kutenga chikafu, vanofanirwa kutenga hupfu kana muriwo chaiwo kubikisa kana sipo chaiyo kugezesa asi havatengi. Handi unozviziva zvakanaka izvozvo. Saka inda ndichida kuti uvafikise. Novafikisa sei? Ndichida kuti iwewe uvafikise nekuvanyururira mari. Handi unoziva kuti vanogara vaine mazimari muhomwe kudai. Unozviziva kai? Saka unonyurura mari muhomwe yavo. Kunyurura mari yavo kuvabira? Ika. Ndiri muholike tete wangu wakandirambidza kuba mari. Tete wako wapi? Kumaholike. Saka iwe uri kutaura kuti unofanirwa kuteerera tete wako wokumahori nenini anti vako ndiani unofanirwa kuteerera iwe? Iwe ukanga wapota uchiramba zvandinoda ndinokuitisa juti. Wazvinzwa? Rematoilets the whole week uchiita juti rematoilets. Wazviite? Ukangoona vauya vakadhakwa chete ukaona vakotsera zve unonyatsotaimira kudai kuona kuti vari kuridza ngonono. Ukaona vachiridza ngonono ivo ibva wadini wavanyurura mari yavo. Kana unyurura mari yavo ukandipa mari yayo ivo ndichakupa yaunokwana wiki rese yaunotenga zvaunoda, mabhisiketsi, madhiringi, chichi kuchikoro. Wazvinzwa? Ndikazobatwa manje njenga uko uchingonjenga ndokuti vafikisa kwandoda kuti Это наш. Это наш. Я де. Asa ndakunza kuyanda. Ndinasho oni baba. Tunash. Tunanzara mwana. Ndikudasat. Mbikasata. Nkadzirisa. Sata ni fried chicken. Yarost. Tumbo ya tunash. Ndabenda. Yasa mukakro. Afrika fried. Nkendra. Наши гонмены. Я Романа команду. Что должно быть касаться? На индикацию заказ. Дамба сорок. Коробец. Интересно.
Odi mai Jilimba. Muri seiko. Unopare. Gare yenyama. Oh. Ewe medemu. Ai wandiri right muri seiko. Koiko kurova nai. Taroka. Aiwa mnomboita muchimbouya ukamuchicheka kuti ndakamira sei. Makadiko mudzidzisi. Aiwa ndinofara mai Jilimba muri seiwo pana. Aiwa tiri right chaizvo. Ko ari sei kwana tinava nacho chikoro. Kana zviri zvona tinasha mai Jilimba. Ndatotirega ndiwe kwamuri imimi ambuya vacho. Kuti munatsonditsanangurirawo nekuti zvakuitwa nemwana ina hangu semudzidzisi wake handichazvinzwisisa. Mwana wenyu uyu mari yakuya nayo kuchikoro ina hangu handichamuzwisisa. Mwana uyu kauyu haashandi asi mari yaari kuya nayo kuchikoro yakutokanganisa vamwe vana kudzidza nekuti vamwe vana vanenge vasina mari yakafanana neyaanenge ainayo. Iye ari kuti akati bude unomuona uya nemazepi anototenga riri peke otogovera nevamwe unotosheya kuti mwana ari kushanda here kana kuti naiwe tina uri kuzvifambisa sei kwewe. Ha? handiti ndimunandifurira kuti ndibire bamunini mari. Chinzwai zvaakutaura mwana. Iwo kuti mbuya vako ava ndo vari kukufurira kuti ube mari kuna bamunini. Vanotondifurire baba. Vanotoisheyana kuti mari yacho. Ufunga mai Jilimba, indinokuzivai muri munhu anonamata, muri munhu anotya Mwari. Asi izvi zvandikatyamadza zvisingaiti. Mwana uyu mwanasikana, mukadai so mukamusiya achiibaka, muri kutoruina life yake. Ndoyamuri kuruina, muchifunga kuti muri kugona. Muchifunga kuti muri kuita kuti mwana adye achita sei, but muri kumukanganisa. Imimi muri panapa, muri teacher, ini ndiri teacher, saka ngatibatsirane.